Bible Truth Podcast. Chokwadi kutenda. Chokwadi choratizwa pachena. Pinda muyaya moyo wako aponeswe. Tariro parwendo simba paz vinorema. Bible Truth Podcast. Rudo rwamwari rojekeswa pachena. Uya unzwe chokwadi. Famba imu chokwadi. Batana inesu. Chokwadi chichakusunungura. Vajamu Amurambwe. tiri kusangana zvakare vajamu. Totenda Mwari. Muri sei vajamu? Tinochengetwa. Nhasi tine muyenzi. Toti tine muyenzi. Vanoitwa vamuganda kuda mungada kuzviintroduce. It's okay. Tinotenda vamurambwe navajamu nekusangana paprogram yeshoko raMwari. Ini nditwa muganda. Ndiri elder or evangelist. Okay, muri evangelist muchechi ipi? Seventh Day Adventist Restview North Glenview District. Mupindira Glenview. All right. Tinotenda. All right. Vajamu. Patakapedzisira kuti tichikurukura nenyaya yomurayiro. Chokwadi. Vajamu mukati murayiro uriko. Ndozvamakataura. Asi chamakataura makati murayiro uriko, murayiro mutsva. Ndozvamanga muchitaura. Ndozvotaura shoko raMwari. Alright. Shoko raMwari rinoti murayiro uriko mutsva. Asi murayiro handiti. Ndiyo murayiro. Murayiro wanu. Murayiro waKristu. Murayiro waKristu. Ko murayiro ine gumi. Hausi murayiro waKristu. NdewaKristu, but kuna Kristu kuna Israeri anga asingazikamwa saKristu. Aizikamwa saJehovha. Asi ndiye wakapa murayiro uyu. Ndiyo mwe chete. Saka murayiro waKristu ndo murayiro ine gumi. Ngeisiri. Because murayiro ine gumi yakapiwa vana vaIsraeri. Israeri yaive chechi. Asi iringori iri paimba 1 yaJakobho chete. Saka zvira kuti yanga iri pamabwe. Yanga isiri mumwoyo. Saka mwe chete akapa 10 commandments kuna Israeri. Ndiye mwe chete akazotora mitemo iri pamabwe. Obva ainyora mumwoyo womunhu. Atenda. Alright, saka muri kuti murayiro ine gumi. Ndo murayiro waKristu. Asi izvezvi wasiyana pakuti wanyorwa mumwoyo. Wamutsva because tamu New Covenant kana kuti New Testament. Saka it becomes new now. Saka in other words muri kutaura imi kuti murayiro waMwari ine gumi ichiko. Iriko. But kana tikati 10 manje. Ku New Testament haitaura kunzi 10. Inenge yamingani manje. Inonzi yose yakabatanidzwa murudo. Hatichaone because tadzorerwa kunature. Before 10 commandments dzisati dzapiwa, ana Kaini akatoziva kuti ndauraya mukoma muningi zviya ndizvi. But hapana 10 commandments dzaanga akapiwa, yanga iri nature. Saka Jesus Christ is the last Adam. Tina first Adam na last Adam. Last Adam aya kuzoita nonzi restoration kudzosera munhu panature yekutanga pasati pava neSinai. Alright. Saka nature iyi ndeyekuti achengete murayiro waMwari. Kureva kuti mauri unotonzwa kuti zvandiri kuita zviri wrong. Yes. Alright. Saka in other words murayiro waMwari uchiko. Uriko, but tikati 10 now. Ipapo neNew Testament hapana relationship. Saka murayiro uripo ndoupi? Okay. Tikuti chokutanga murayiro, Jesu pachake murayiro ndosaka akauya kuti azoponese nyika. Iye pachake utori murayiro. That's why uchiona kuti
ukasamutenda une mhosva. Jesu murayiro. Ndosaka akauya iye kuzoparidzwa panyika. Kwati asingamutendi it's your law. Watoramba wamuramba because murayiro waMwari kuti Jesu ndiye anoporesa. Zvakafanana kuti mida kurapwa akamukaenda muchipatara munonyorerwa mapirisi anokurapa imi. Mutemo wokuti kana marwara nemararia munofanirwa kuponeswa nemapirisi api. Pain is here. Muteuri mutemo uyu. Moenda kufamasi kunotenga. Mutemo wokuti kana marwara nemararia chinoponesa mapirisi api. Saka kana ukarega kumwa mapirisi unotongwa naMwari. Apa ndikupa example. Asi takuti kuna Mwari manje kuno. Mumwe nomumwe chapter 3 ya John. Noti nokudaro Mwari vakada nyika vakaipa Jesu. Kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asave neupenyu husingaperi. Asi asingatendi kwaari ndiye anenge ane mhosva. Alright. Vamuganda. Muri kuinzwa sei? Alright, I think ndiri kuwirirana nezvinhu zvitoona mukoma jamu. Pakuti vari kutaura ivo kuti murayiro uchiriko in principle zvindabata nditika uye mutsva in the sense yekuti wakunyorwa mukati mechi memwoyo handitika maybe what I would want maybe kuti tijekesa nditika mukoma murambwe namukoma jama ndika ndezvekuti sungano mubhaibheri dzakaitwa mubhaibheri dzese dziri mubhaibheri handitika maybe tikaverenga kuna Hebrews chapter 8 tichaverenga nechirungu I think mukoma uri comfortable nechirungu handitika maybe atibve nayo pavhesi pavhesi 9 handiti not according to the covenant that I made with their fathers in the day when I took them by the hand to lead them out of the land of Egypt, because they continued not in my covenant and I regarded them not, says the Lord. Pane point ndati bata ndiye kuti Mwari ati pataka akaita sungano nevaIsraeri ndovakabviswa muEgypt. But dambudziko harizi pasungano yaMwari. Dambudziko nderekuti Israel haina kukontinya pasungano yaMwari. Nemazwi according to this verse kuri kunzi panapa, because they continued not in my covenant. Handitika. Covenant ingava marriage tatunda kuti marriage handiti kama muri bune mukadzi vakanoroorana vakaita mhiko handitika. Covenant ndege ine murawo handiti inosunga mukadzi inosunga murume. Kana murume akaita mumwe mukadzi aita upombwe abva pasungano aputsa sungano handitika. Yes. Saka sungano ndiyo problem ndiye kuti the party yesungano haina kuvimbika pasungano handiti. So Mwari akaroorana naIsraeri kuEgypt. Amen. Handika. Ndokuti covenant yakati ndizvo verse 9 ndokuti zvakati kuEgypt handiti. But vaIsraeri vakazoita upombwe vakabva pasungano yaMwari handiti. Saka nomba masipatoita divorce ndizvoka. Verse 10 vati, for this is the covenant handika that I will make with the house of Israel. Mapabata handiti. Mwari akuita covenant handitika nani according to the author of the Hebrews with the house of Israel and Judah. Right after those days, yes, in Egypt, handiti. I see the covenant is with God and with the house of Israel. Asa kangani Israel na Judah. Kana saka kama jamuka. This is from Jeremiah 31. Yes. Exactly handika. I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. I will put my laws into their mind, and I will write them in their hearts, and I will be to them a God, and they shall be to me a people. Yes. And according to the author of the Hebrews, God is talking to the house of Israel. And it, but chapter 8, andika, you could on the house of Israel, you know, you know the new covenant. This is the new covenant. And it, which God promised after Israel yatadza kuchengeta sungano yekutanga yakaitwa naMwari kuEgypt. And God through the prophets, particularly prophet Jeremiah, and Jeremiah 31. He promises a new covenant. But this new covenant is with the house of Israel. I think, what is just say to Mukoma, do we agree with this is the house of Israel? Yes. And it maybe the difference is,
the old covenant mitemo yakanyorwa pamahwendefa emapo andika the new covenant mitemo yakanyorwa pamoyo but kune zviri common. The old covenant was done with the house of Israel. The new covenant foot is the house of Israel. The old covenant involves laws. The new covenant foot is involving mitemo. Difference in the old covenant mitemo yakanyorwa pamawe. And the new covenant mitemo yakanyorwa pamoyo. Saka both covenants, old and new, dzine mitemo. Alright. Saka vamuganda. Muri kuti here mirayiro ine 10 vajamu vati haichasi ine 10 tio zvavari kutaura vari kuti murayiro uchiko asi hauchasi murayiro uno 10. Okay. And maybe kuda vamuti vajamu chokutanga tiri kuwirirana navamuganda pane chokutanga vajekesa nyaya yekuti mwari haana mate pasina agreement because Israel yaive mukadzi wamwari mukaverenga 31 Jeremiah paa pane marriage but marriage iripo sure vakabreaka covenant so paita divorce sezvaitaura my brother zvaakuchireva kuti futi mwari wakuita itsva neimba yaIsraeri neimba yaJudha wai ari kuti imba yaJudha neimba yaIsraeri Jesu achiuya akasvika Israeri yadivided into 2 yanga yakunzi Israeri ndeyeri kuSamaria ichitungamirwa naJerobhoamu Judha ndiye uyo ari Jerusalema Judha naBenjamin waitungamirwa na Rehoboam mwana waSolomoni. Saka kureva kuti kuno futi mwari anotanga aita sunganidzwa neIsraeri neJudha handirika wabatanidzwa isu maGentiles tikuzongobatanidzwa tapindamo tava mukadzi wamwari futi. Saka panofanira kuva necovenant futi handitizo so kana yavapo covenant zvakureva kuti vaJudha nevaIsraeri nesu maGentiles tabatanzwa tavamwe tava mukadzi waKristu tose taakuchiteera murayiro waKristu tose ndo wataakuteerera zvichireva kuti hatichadzoke kuSinai. Saka ukadzoka kumabwe kuti mutemo une 10 commandments zvareva kuti pawatendeuka watendeukira kuSinai kugomo reSinai hamuna kutendeuka kuna Jesu ndo zvinotaura naHebrews chapter 12 from verse 20 I think kuti hatina kuuya kuSinai ba tauya kugomo reZioni. Alright. Ndachida kuwa kuti muri kuti murayiro une 10 hauchipo asi murayiro uchipo. Murayiro uchipo ndoupi? Okay. Mamboti zvemi wanyorwa pamanikiri ndizvo pahana kuti ive nature kureva kuti murayiro iyoyo ine 10 yanyorwa pahana asizvo. Mukaona 31 Jeremiah inoti kana murayiro yanyorwa hakuna achazodzidzisawo kwake. Saka uchaona kuti kuna Israeri vanhu vaitoverengerwa asi haukwere ndiri kuuya vaitoverengerwa number 1 inoti number 2 inoti but mukristu haaverengerwe izvozvo maari ndo munotomuudza kuti zvavakuita zviri wrong. Alright. Saka in other words mirayiro ine 10 iripo but haichaiti zvokudedemurirwa munhu kunzi 1 2 3 3 3 wangourara. Takadzoserwa before Sinai ndo patadzoswa naKristu kuti vana Kaini vanga vasina 10 commandments asi vairarama vaitoziva pa ndatadza. Alright. Sechapter takaverenga chapter evaRoma chapter 2 14 15 ka inotaura kuti vahedheni vanga vasina kumbopiwa murayiro naMwari asi vaitoziva kuti ndatadza ndirika utoziva kuti ndauraya utoona munhu achitiza achinohwanda mugomo because ane munhu wauraya but Mwari haana mbomba inature. Alright. Munhu washe mirayiro ine 10 tinoidedemura kuda mukaenda pana Exodus 20. Okay, I wanted to say alright. Ndinoshatotenga hapa ndika because there are many areas kumanya ndikusvika nditi right. Taifanira kutodzidza kuti Jeremiah Mwari pari kuti ndichaisa murayiro muhana ndika maybe vandoda futi ndistress ndipe kuti God has never made a covenant. I think Mukoma Jamu agree with me with the Gentiles. No. All the covenant with the house of Israel ndika it is an area of study to know in God's eyes what is Israel. Because if we don't agree fundamentally what is Israel in God's eyes, we have a problem. Yes. Yeah. What constitutes Israel, right? That's number 1. And I want to emphasize that God has never made a covenant with Never Yet.
macovenants ese mwari akaita with the house of Israel. So I wanted to say that it is very important for us to establish kuti Jeremiah 31:31 ndizvamatanongoma nditi iri kupromiswa new covenant to the house of Israel and the house of Judah ndika the laws dziri kuvimbiswa naMwari kuti dziri kunyorwa pamwoyo handitika ndizvoka dzakasiyana here nethe laws dzakanga dzakanyorwa pamawendefa handiti koita issue yemasemantics handiti I've listened to your previous program with brother Marufu handitika and I think I will be very free to say that my analysis was sometimes tinogona kupedza nguva tiri pamasemantics handiti sekudai for example brother Marufu akaunza James chapter 2 right handiti where the apostle James actually pointed to murayiro kana usauraya handiti munhu kuti chimukoma chamu aipaiti kana uchida kuchengeta mirayiro yose. Can you go to that chapter? Yeah, we can go that one. Let us go now. James chapter 2 verse 9 to 12. Yeah. Chapter 2 from verse verse 9 to 12. Yeah. You know, count from verse 8 anyway. Kana mchichengeta kana mchichengeta muchokwadi murayiro woushe unowanikwa murugwaro runoti ida muvakidzani wako izvo zvaunozvida iwe munoita zvakanaka. Asi kana muchitsaura vanhu imbomirepa pamukoma handika because ndikuda kutira nyaya yemasemantics handika kuti sometimes tisapedze nguva tichita zvinhu zvimwe chete handika asi different way handiti. If you fulfill the royal law, you know why James is calling this royal law? Is he referring to the old covenant law? I'm just throwing a question, or is he referring to the new covenant law? Right. According to the scriptures, thou shalt love thy neighbor as thyself. You do well. I think Mkoma Jam agrees that this is the new covenant law. So James is not talking about the old covenant. He's talking about the new covenant. And he calls it a royal law. Murayiro womambo. So, but if you if you have respect to persons, you show partiality. Kuti ukashanyirwa nemunhu ane mari unomupa chigaro chakanaka handitika kana ukashanyirwa nemurombo handika ndaiona kuti ndo palast program zvaida kudivana chinonzi rudochi, and this is what James is actually zeroing on. Handiti two brothers vakushanyira umwe murombo umwe mupfumi mupfumi wabva wamugamushira nehagi ukamupa pakanaka pekuita se pogara, asi murombo wamupa cold shoulder unzi handshake ukangomuti achigara pamakasununguka handiti wasarudza kapa handitika. If you fulfill the royal law according to the but if you have respect to persons and you commit sin, James actually says and are convinced of the law as a transgressor by this selection. For whosoever shall keep the whole law and yet offend in one point is guilty of all. All right. I think ndokunzwa vamukanda. I think maakuti ndichakumubvunza ukuthi all right. What I wanted was to say, right? The laws that are cited panapandika. James ari kungoti chinonzi rudo handika ndochiri kusanangurwa nemitemo negumi. Mitemo negumi nerudo hazvina nyaya dzakasiyana. All right, rajam. Murayiro worudo ndo wamakati wasara. Vamuganda vari kuti murayiro worudo ndiwo murayiro ine gumi yaMwari yakapuwa pasina. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Because murayiro ndo saka Jesu anobvunza kuti murayiro mukuru ndoupi watakaverenga pa. From chapter 22 handiti? Yeah, Matthew from verse 37. Saka tobvumirana nditi. All right, vamuganda. Ngatinde pana Exodus 20. Tibate mirayiro yacho. Tione kuti handi yose mirayiro matichipo. Ndovunga pani patiri kusiyana tati chokutanga tati Israeri vaive rudzi rwaMwari kana kuti itori imwe nyika kana chiti tapinda muna Kristu imwe nyika futi zvakafanana tiri muno muZimbabwe inyika ine mutemo wayo
tikaenda musouth africa imwe nyika ine mutemo wayo. yes saka achiti we are in christ hazvire kuti lawlessness mune mutemo but dambudziko ratingangoita pamwe ndori kutora mutemo wemuzimbabwe toisa musouth totora mutemo wemusouth saka musambunyikidze munhu wamwari ndoda kuadvenda handitika ndikavataura kufungadza but in principle he has agreed that the 10 commandments and love that the same things andika so zvakanaka futi kuti tipa emphasize pandika 1 John chapter 4 andika verse 8 mkomo inoti God is love. God is love andika the 10 commandments are actually a reflection of who God is, right? Andika if God is love, what it means is the 10 commandments are love, right? What I 15 commandments the first 4 commandments if you love God you cannot be an idolater. I think Mkoma agrees with that. You are going to kupira midzimu uchiti unoda Mwari. And in the context of Africa, especially in Zimbabwe, where people are not just going to midzimu andika kunemba dzimwe nyika dzakafanira kune mahindu nemabuddhist andika you can't then bow to before a Buddhist and say you love God and it or blaspheme the name of God, right? Andika then we go to the last 6 kudzabakona mai vako andika kusvika mutemo kuti usachiva anditi you cannot claim to love your neighbor andika uchimubira uchimutora mukadzi wake anditi so we can see that the 10 commandments they actually define the relationship between us and God and us with one another as human beings. Yeah. All right. Donga ziruri kwezvo jamu. Yeah, but uda kuti kana amirai. Ndoda kuti vatsanangura. Vari kuti ivo murayiro waMwari ndo rudo. Handimati Jesu wakati murayiro unosamarizwa paviri. Kuda Mwari wako nemoyo wako wose. Nokuda muvakidzani wako sezvaunozvida iwe. Saka ndozvo vari kutaura kuti ivo mirayiro 2 yaya yorudo yokuda Mwari nokuda mwoyo wako ndo yacho mirayiro inegumi. Tiri pa love test, chiripo pa love test. Yes. Saka ora tikatimbovhunza vajamu. Mati hatingatori mutemo womuZimbabwe toisa kuSouth Africa. Saka apa muri kuti pane zvekwaIsraeri. Handiti. Imwe nyika yacho ndeipi? Muna Kristu munyika matiri muno. Saka kune Israeli. That's why muri kunzwa kuti pane pavataura pavanoti kana chinzi Israel tofanira kunzisa kuti kutaura Israeli ipi. Okay. Tine Israeli vana vaJakobo. Handizwa Israeli panyama iyoyo. Kozoita Israeli pamweya zvinhu tu zvakatosiyana. All right. Rega tirege kunyanya kupedza nguva. Ndikubvunzei kuti vajamu. Mirayiro yokwaIsraeri nyama. Ndeipi isingapindi paIsraeri umwe. Okay. Murayiro wevaIsraeri ndosaka muchiona pano zvoitwa covenant mbiri inoverengwa chapter 4 yaGalatia ye. Inotidudzira kuti sungano yepaSinai shiro yaivepo pari zvino haibereke vana vaMwari. Ukaiparidzira munhu today haidzidziswa vana vaMwari iyoyo. Inodzidziswa varanda. Ukati tiri mwana waMwari uchiti ndovereka chengeta 10 commandments ari kunyepa. Saka tikuti chokutanga Israeli yevana vaJakobo ndio wakapiwa murayiro iyoyo. Ndio unonzi naMwari pakuroora kwaAbhurahamu paakazotora mukadzi wemurandakadzi. Achiita vakadzi 2 vamwe vakutedzera kuita vaMary vakadzi vaviri vachiti because Abraham ndibaba kutenda aive ne2 oitawo 2 pamwana kuzodarika. Zvinonzi Hagai wewe aidudzira sungano yepaSinai because kuti munhu anzi muIsraeri aifanira kunge baba namai aive muHebheru. Baba namai vaifanira kuva rudzi rumwe. But Hagai aita mwana but haasi muHebheru. Abraham muHebheru. Saka pabude rudzi apa. Mazvibaraka? Asi pazobuda rudzi ndo pana Sara naAbraham wose waive maHebheru. Mazvibaraka? So tachidzoka kuNew Testament now. Chapter 9 togona kumboerenga vaRoma ka. Tikuda kuya kuna Israeli tsva. Chapter 9 from verse 7. Ngotanga ipapa. Kana ndotanga pa verse 6. Inoti hazvireve kuti shoko raMwari rakakundikana nokuti havasi vose vari zvizvarwa zvaIsraeri vanova vaIsraeri.
uye nokuti zvavari vorudzi rwake vose vana vaAbhurahama, asi zvinonzi kuna Isaka ndiko kuchatumidzwa rudzi rwako. Namamwe mashoko havasi vana venyama vanova vana vaMwari, amen. asi vana vechipikirwa ndivo vanonzi vana vaAbhurahama. Nokuti aya ndiwo mashoko echipikirwa: panguva yakatarwa ndichauya, uye Sara achava nomwanakomana. So tina Isaac ndiye azonzi ndiye rudzi kavha chidzinga mwana namai wacho zvese paya paita chipikirwa. So the real Isaac is Christ. Saka ndiwo munobuda rudzi Israeri chaiyo, kwete iyo yekusaina yekuti ndiyo inoverengerwa mutemo mahwendefa. Number 1 inoti, number 2 inoti, number 3 inoti. Alright, vajamu izvo zvathingi mambotaura. Regai ndibvunze ndisati ndadzoka kwamuri vamuganda. Ndandabvunza kuti mirayiro yekuIsraeri yenyama isingapindi kuIsraeri yemweya ndeipi? Okay, tati ndoda muvhunzi muindiro ipapo. Titaure mirayiro yacho. Okay, pane inonyorwa pa 10 commandment paya. Imatauro ndoda murayiro. Tangoti murayiro anyway. Tiri pa 10 here kana tichidarika? Toda murayiro. Okay, tikaenda pa 10 commandments paya. Hatisi murayiro wanyorwa mumwoyo. Hatina kuziva kuti kana wanyorwa mumwoyo yaamingani, because yabatanidzwa mulavhu. Chinhu chakana chabatanidzwa you can't separate. So number 2 pa 10 ipo paya panotaurwa futi nezvelavhu, nezvesabata, ndizvo. Tikazouya kuna Jesu, masabata renyama rokuzorora panyama rakanga rakapiwa vana vaJakobho, but Jesu auya sabata riripo. Chapter 11 yaMateo from verse 28 ari kuti uyai mose makaneta makaremerwa ndikupei zororo romweya wenyu. Kwari zororo azoya naJesu nawo, tabva kuzidhei takuenda kureality ndi Christ, ndiye azoya kuzororo redu kuzotipa zororo remweya. Zvakuda kuti vaJudha vaivai nesu vaHedheni tose tikupiwa zororo rimwe rechi tatakaremerwa nezviwi. Hakusina zororo kuzorora kuti ndambonge ndichisakura mugadheni saka ndakufanira kuzorora. Saka muri kuti sabata harisi zuva. Aiwa, izororo raMwari. Saka imi kutaura kwenyu muri kuti mutemo wenyama usingapindi kumweya ndiwe sabata chete. Pa 10 upo. Because vakatorerwa simba ravo naKristu. Imwe 9 iripo. Kuzoti 9 ndo andibona matsananguriro aita wana Pauro. Pauro was a Jew. But matsananguriro akatendoka kubva kuJudaism asvika kuna Kristu. Haatauri achitaura kuti number 1 number 2. Amona tikaverenga chapter 13 yavaRoma. Anoti zvese zvokuti musaba musazodii izvi zvakabatanidzwa. Rega tingoiverenge anyway. Alright, regai timbouya kuna vamuganda. Okay, ndoda kuti tiflowe nediscussion yedu tibatsirikane tese nevari kuteerera tibatsirikana nditi. Ndafarira pavatsanangura mukoma kuti kuna Galatians vachida kuedza kupindura munhu anambobvunza kuti to define Israel kuri very very important. Anditi Mwari akamboita here sungano neIsrael yepanyama. Munhu ndodaro kutobvunza. Anditi I think from mavhosi atopresenta answer is no. God has never made sungano neIsrael yepanyama. Galatians yakutotaura mukomaka anotaura pamusoro pekuti Abraham anga ne2 wives. Hagar ndizvoka wakaita nayo Ishmael. Anditi pana Hagar panga pasina problem panyaya yeconception, because Hagar anga asina problem yekubara, anga asiri barren, aikona kutobara, akaona murume bara nature yaigona kutoita. Abraham anga asina problem yeconception, aibara. Munhu anga ane problem yeconception ndi Sarah. Sarah anga ari barren, anga asikabari. So mwana akabarwa naSarah akavapo as a miracle child, akavapo nekuda kutenda kusimba raMwari parojeka nditi. Asi Ishmael isimba raAbraham. Anditika po achidudzira chirahwe chake anobva ati Ishmael anomirira vaJudha vanga varamba Kristu, vakanga vari paMount Sinai. vaJudha vakaramba Kristu vachiti vanochengeta murayiro. Anditika
saka chavakarambira kristu argument yevajudha yakangofanira neargument yemachristians nanhasi anoramba murayiro, anoramba kristu, anoramba murayiro wakristu andika asi achida kristu handiti. Ndoda kupa dzoko repapapo machristians anhasi anoramba mupi wemurayiro bcause akapa murayiro ndikristu. Anoramba murayiro handitika achida mupi wawo wemurayiro ari kristu handiti. Saka vajudha ndo problem yakaita pukai Jesu so much professing to be devoted to the law is Mount Sinai. Nekuti pana agara pamunora mukomana vati Jerusalem riri kunhasiri handitika nevana varo vakaramba kristu is corresponding to Mount Sinai in Arabia. Ndo vana vaishmael po anga asikataura nemaishmaelites biologically, aitaura nemajews who rejected Christ because they were pretending to be so devoted to the law. Over what vanotenda kushoko raMwari handitika ndo Israeli itsva handiti vasingavimbi nesimba rani ravo, vanovimba nesimba raMwari. Isaac mwana akabarwa nesimba raMwari ari simba raAbraham because Abraham yangu aibara Isaac kuita mwana nebarani woman handiti. Then vatozoiroya manje pana Romans chapter 9 manje 9 inobvapedza kuti Israeri yaMwari haizi Israel, handivi vese vaIsraeri vana vaMwari handika. Nekuti Isaac was the child of a promise. Isaac came as a result of Abraham's faith in God. Saka Israel is established by faith in God. Handiti. Saka hakuna anogona kuclaima ndotori blindness yemajews vakatora zvinhu zvemweya vakatora zvinhu zvenyama handiti. So I can challenge anyone to say kuti ngavatipe way by God made in a covenant nevanhu venyama. Mwari anoita covenant sei nevanhu venyama kuva munhu wenyama kuri kunoreva kuti munhu wenyama munhu ari muzvivi handitika, munhu asati akutinda muna Mwari handiti. Mwari anoita covenant nemunhu akadaro chirudzi handiti. Abraham akati akadaidzwa naMwari mvabvuma handiti, right. Mwari vazosasungana nani naye. And the new covenant is on the basis of that covenant that God made with Abraham. And so a new covenant, it says we believe in God's promises. Pane pandisina kuwanzwa zvakanaka zvavari kutaura. Ndavana vangu vari kupikisana nebhaibheri pavari kuti bhaibheri ndo rataura kuti toiverenga ndiri Galatia chapter 4 verse 21 inoti ndiudzei imi munoda kuva pasi pomurayiro, hamuzive here zvinoreva murayiro? Nokuti kwakanyorwa kuti Abrahamu akanga ana vanakomana vaviri, mumwe womukadzi wokutapwa uye mumwe womukadzi akasununguka. Mwanakomana wake womukadzi wokutapwa akaberekwa nenzira yenyama. IBhaibheri radaro. Asi mwanakomana wake nomukadzi akasununguka akaberekwa nokuda kwechipikirwa. Pane vana 2 apa. Musarenda mberi mukumajamu. That's exactly what I was explaining. Pane pandaita mubvunzo manje. Ndanzwa kunge mati hapana Mwari akamboita sungano yenyama. Ndipo pasina kunzwa mushipa. Mwari aita sungano yenyama. Pana Mwari pakamboita sungano yenyama. Ko apa scripture munzwa zvairo. Iruti dzokora. Rekani dzokoro. Mwanakomana wake nomukadzi mutapwa akaberekwa nenzira yenyama. Ndizvo muzinzo. Yes. Asi mwanakomana wake nomukadzi akasununguka akaberekwa nokuda kwechipikirwa. Paita vana 2 kapa. Kuti Isaac naIshmael. Akaberekwa nenzira yenyama. Andisungana Mwari. NdiIshmael. Ndo ndikatiende chenda mberi inodudzira zvinoreva nyama yayo zvinorevei. Verse 24. Zvinhu izvi zvinofananidza nokuti vakadzi ava vanomirira sungano mbiri. Imwe yesungano inobva pagomo reSinai uye inobereka vana vanofanira kuva nhapwa ndiHagai. Ndiyo nyama yacho kairi kutaurwa. Verse 25. Zvino Hagai anomirira gomo reSinai muArabia uye rakaenzana neguta reJerusarema razvino nokuti tiri pautapwa riri pautapwa navana varo. Zviri kubatika. Verse 26. Asi Jerusarema riri kumusoro rakasununguka uye ndiwo mai vedu. Nokuti kwakanyorwa kuchinzi fara iwe mukadzi asingabereki asingabereki vana
pembera udanidzire iwe usingarwadziwi nokubereka, nokuti vana vomukadzi akasiyiwa vazhinji kupfuura uya ano murume. Verse 28. Zvino imi hama muri vana vechipikirwa saIsaka. Panguva iyo mwanakomana akazvarwa nenzira yenyama akatambudza mwanakomana akaberekwa nesimba romweya. Zvakadarowo nanhasi. Asi rugwaro runoti kudiniko? Dzinga murandakadzi nomwanakomana wake, nokuti mwanakomana nomurandakadzi haangatongogovani nhaka nomwanakomana womukadzi akasununguka. Naizvozvo hama, isu hatizi vana vomurandakadzi asi womukadzi akasununguka. Zvichireva kuti sungano iri paSinai ndeyeri kunzi yenyama. So pandasina kubata zvamaita sokuti mati Mwari hanomboita sungano nevana venyama. Okay, rega ndibva mukatopaasa ichizvo zvirahwe kaizvi andika zvoda kutsanangurwa. Tarisai flow ya Paul pana Galatians. Chekutanga ndechekuti hatibate pfungwa Haga anditika ndiye akati mai vaIshmael ndo maArab nhasi ndizvoka ndo maArab nhasi andika right. Haasi maJudha but vari kunzi na Pauro pana Galatians apo vana vaHaga kamaJudha. Are we agreeing? Anditika maJudha aya ari kuramba akaramba Kristu ndozvisanangura zvandika vachitiwo they are devoted to the law is given by Moses paMount Sinai. This is the argument Apostle Paul andika ndobva vatoramba Kristu because of Mount Sinai andika. So Paul ari kuti vari pasungano yenyama anditi. But in the same note, the same Paul is saying kuti Mwari akaita sungano from Abraham andika through Isaac the son of a promise anditika over ati isusu tiri vana vaAbraham vana vechipiki vana vaIsaac vana vechipikirwa andika ndizvoka right. Mukaenda kuna Romans chapter 9 yamaverenga anditika yatoestablish kuti vaIsraeri vaIsraeri here. The answer is no andika nekuti Mwari paakaenda kuna Isaac it was through a promise. So Israel was ever a spiritual nation before God anditi. So sungano dzose Mwari dzakaita naIsrael anditika dzanga dziri spiritual. Asi apano pandauri muone munoona kuti Abraham pana pandangokhala vamuganda regai kuda ndimbo zama kuisa chiedza kumubvunzo wavari kuita. Mwari wakaita sungano naAbhurahama. Abhurahama wanga ari munhu wenyama here kana kuti wemweya? Abraham anga munhu Abraham anga munhu wemweya because akati atenda muna Mwari. Anga asiri munhu wenyama. Aiwa kana chinzi munhu wenyama kachirahwe anditika. Nyama kunoreva kuti munhu ari kurarama muzvii anditika muchihedheni anditika. Abraham sure akatumika atori muhedheni anditi. Asi Mwari pakamudaidza ndobva atenda he became spiritual. Asika waingoita pane zvivi zvaakaita. Izvo kana uri spiritual zvotaita zvii because uchiri munyama. As to be spiritual in my sense and spiritual tiri kureva kuti munhu ava neestablish ukamana naMwari. Alright. Zviri kungoreva kuda panoda kujikiswa ndepekuti Mwari aradza kuti aita sungano mbiri naAbhurahama because ane rudzi 2. Hani mukaona pano paari kunzi vana vake vanogona kuwanda sejecha regungwa. Onzi zvotarisa kudenga. Onzi kana uchigona kuverenga nyeredzi ndio zvaita vana vako. Rudzi 2 pane rudzi rwepanyika nerudzi rwokudenga according to Abraham. Teerera yandikufamba nemi. Hani mukaona kuti chapter yataverenga iyi Israel ichibuda muEgypt promise yavo ndiyo kuenda kuKenani yenyika. Mbomina ndaunopedza mbomina ndikuenda kuKenani yenyika yepasi panapo. Ende yataura kuti Galatia kuti Jerusalema riri kweru harisiro revana vaIsraeri pamweya manje. VaIsraeri pamweya Jerusalema guta ravo riri kudenga. Kwati maKristu guta redu harisi Jerusalema riri kurizira. Uzvibata zvikuta ora muri kuizero mugande. Hanzi baka nditarira hanzi vachawanda somuchesha. Basa.
ndo yenyika ndobaandichitarira kudenga kwakuti kunyerechera izvo saka muchaona kuti kune vana vakudenga saka chero sati tasvika ikoko I will respect his maonero avo chero tisati tasvika ikoko brother sati tanombosvika ikoko it's okay. handinoona kuti paanonzi kunyika vada kuti uende kukenani handizvo but asvikamo haana kuvaka permanent shelters anokuvaka matemporal akazouza kuti nyika ino haisi yako haisiyo nyika iyoyo nyika yacho iri kudenga ani maziona but nyika yakasvika ndiyo yakazogara rudzi rwakezvo tinyere kudenga ndorumwe rudzi abrahamu anzuri marudzi maviri maonero amukoma jamu maonero avandika but that is Genesis 15 it's very important to disabit if ndimubvunza mabvunza kuti mwari anoita sungano nemunhu chinonzi nyama chiya anditika Genesis 15 Abraham adaidzwa kuna mwari pana Genesis chapter 11 and 12 and chapter 15 mwari naAbraham atonekukama andika but Abraham ane challenge kuti ana mwana anditi mwari anosvika usiku pana Abraham anditika ende mwari anoita covenant futi naAbraham ipapo panotoni mari chiwase covenant pana chapter 15 anditi panotourayiwa mhuka dzinourayiwa ipapo kuti mwari because God was now making a covenant naAbraham anditi chapter 15 is very very important andika ndo panopromiswa futi mwana kuna Abraham namwari anditi Abraham andaidzwa panze namwari onzi Abraham tarisa kudenga uverenge nyeredzi katadziverengeke svika ndozvichita vana vako handiti vachawanda senyeredzi kudenga sechicha regungwa I think scripture ipapa haisi kureva kuti vana tu marudzi mairi the emphasis iri ngoti mwari ngoti ndichakuropafadzaiwa Abraham manumbers yes vana vako vachawanda sechicha regungwa risingaverenge senyeredzi singaita sei singaverengandika verse 6 inoti Abraham believed God and it was counted to him as righteousness anditi pundu yandotoshandisa his main argument to establish righteousness by faith especially kuna Romans chapter 4 because Abraham believed God's word though he was very old andika and with a barren woman andika that if God says that he is going to have vana vakawanda sechicha regungwa kasinyeredzi kudenga andika so zvichaita saizvozvo. Alright, I think inenge yabuda handiti. Alright, vajamu pane pakakosha patakuda kubata futi. Imi kutaura kwenyu kana ndanyanya kubvunzwai. Muri kuita sokuti muIsraeri yomweya yaKristu, nyika yaKristu muri kutaura. Yakasiyana nenyika. Kristu wanga asiko kwakapuwa murayiro. Aita se? Wanga asiko iri kwakapuwa murayiro Pamoni Sinai, that's the Old Testament. Anga ari chii? Ndiye Mwari wacho, ndiye Jehovha wacho. Saka wazoita imwe nyika. Aiwa, tiri kuti chokutanga ndiri mutoona kuti covenant even yaitwa paSinai. Even Moses achitaura pana chapter 4 yaDeuteronomy. Anoti sungano iyi ndeyedu isu Mwari haana kuita namadzibaba edu. Aita nesu isu vapenyu chapter 4 yaDeuteronomy kureva kuti haisi kupinza ini newe sungano yeagreement ka yevanhu 2 saka zvareva kuti Israeri naMwari ndo vaita agreement zvipikirwa zvachibvino vachibva uka ndivari kunopiwa nhaka paunopinda muKenani chiri kuvapisa nhaka icovenant iyo iye zvichava kuti isu hatisiwo bwo saka saMwari paaisa tsvamanji yako akomodhetawo nesu but avo vachitendeuka havasi kutendeuka vakabata old covenant yaputswa naMwari Mwari kubva vaka imwe inoakomodheta ava nesu tigova vamwe. Alright, maybe chendoda ndihwisise ino ihurukuro yedu ini nemi muri vaviri chendoda ndihwisise ndini ndisingahwisisi ndechekuti ma-contents kana ma-implications esungano pakurarama kwomunhu ndeapi ndo patataura kuti murayiro handitika so nyaya yemurayiro tikaenda kuna Exodus kune mirayiro ine gumi paya pamurayiro ine gumi paya pano umwe wakanzi usevani vamwe Mwari wakapinda here kunyika itsva yaJesu. Okay, kana une rudo ndikuda kuuya amboitaura nezvayo ndiri kuvhunza rudo rwacho ka handimboona zvikuita Jesu achiuya avamboikota yaJohn 1 John chapter 4 kuti rudo rwacho ndiKristu. That's why Jesu ari kuti pana chapter 14 yaJohn
ari kuti kana vatenda ina baba vangu toita ugaro hwedu mauri. izvozvo ndazvitozwisisa. Apa ndakutaura kurarama kwomunhu. Ndikristu anoraramazvo mauri. Alright, munhu ari kurarama muna Kristu unoita vanhu vamwe vana Mwari here? Hazviite rudo. Saka murayiro iwo uripo. Dambudziko mukona pariri. Uripo. Alright, zvikanzi usazviitira mifananidzo yakavezwa. Uchidi uchiunamata. Murayiro iwo uchipo here? Yes, takati kuti kuna animozva kuti kuvaisraeri kwaita kuwezwa chaiko chaiko. You remember? Mandipedze. Vapedze kutaura. Izvozvi today munogona kwane zvifananidzo zviri spiritual. Zvavasingagone kubata mbezo nedemo uchiweza kudai. But chichiwezwa mumweya uchitoti handinamati zvifananidzo ionazvo hobho. Havasi vamwe Mwari here? Ndizvo zvatiri kureva kuti munhu ari kutarisira kuti ndichaona chimbuya nehanda chiri pana Julius ichi. Zviriko zvifananidzo zviri mumachechi umu. Asi zviri spiritual. Achikavhiwe here nepakanzi usava nevamwe Mwari? Ndizvo handizva. Orate kuveza akuchikweri vamuganda. Wesa zvimwari. Vanhu kuvesa. Mabhuddhist atopagirisa kuti mabhuddhist, mahindu, alright, anyway. Zviri visible. Isuti kuti kune zviri spiritual. Aitazvizisa. Saka muri kuti mirayiro yatadere murayi. Ichiko. Toenda pane wechitatu ndokuti chii. Verenga Exodus 20. Tite kuverenga mubhaibheri. So that tinoona kuti uyu hauchapindi tirege kuramba tichitenderera. Alright, verse ya 7. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina. Ndo wechingado. Nokuti Jehovha angarege kupa mhosva anoreva zita rake pasina. Murayiro wechingado. Wechi3. Ndo wechitatu. Usareva zita raJehovha Mwari wako pasina. Ko isu tinotaura zvezita raJehovha. Ndiri kuvunza vajamu. Uyu murayiro uchiko here uyu? But kwete raJehovha. Jehovha atitaura nemaKristu. It's another area of study again. Yes. Hatitaure zvaJehovha muNew Testament. I would like to question my brother. Yes. Brother Jam, why? Ask me. Why? Yeah, maybe if you Jehovha rakashandiswa nevana vaIsraeri chete. Wakatorwa ivhiri hondo. Ivi mukarangara ivi David achirwa naGoliath. Anoti nezita raJehovha. Andizvo? Okay. New Testament still tiri muhondo, but hondo yedu iri spiritual. Iyo physical war kunoti ne spiritual. Yes, spiritual. Mina tipedze. 3:17 ya Colossians. Inoti itai zvose nezita raJesu. Ra demon rikabuda saizvozvi. Ihondo kai. Hauri cast in the name of Jehovah, but in the name of Jesus. Anivazibata. So Jehovah is not for Christians. Even vana Paul chavaitourayirwa ka kuparidza zita raJesus Christ. WaIsraeri waiziva raJehovha. Ndosaka vaiurayiwazvo. Kunzi sei uri kuintroduce zita iri chiziva iri. Mazibata. So maKristu they don't. Ukatoona muKristu achashandisa zita raJehovha haatozivi. Vamuganda handi I think it's munhu unokuita zvagara musi watinogona kuigadzirisa. Hairi crazy. Kanyanyisa. But of course hazvo handika. It's an interesting area pakuti Kristu handiti. In terms of the Jews and their beliefs, especially when it comes from the Old Testament, if Christ came into the nation of Israel, divorced from the Old Testament, then we have a false Christ. Yeah, we have a false Christ because Christ was promised to the Old Testament Israel. Yes. Right. So even with Jesus Christ, the Jews were very aware of who he was. If he was an alien to them, then it's sort of I do injustice now. The best is we have another program for him to explain. I'm not surprised with that. That's great. Yes. But my insistence is that the Christ, the Messiah, was a Jewish Messiah. Yeah. Ko Jehovah is the same thing. So that's why I got to Jude chapter 8. Before Abraham, I am. And I am, that's the personal name of God, Yahweh. That's Jehovah. And whom we are calling Jesus is also Jehovah. Alright. So imuri kuti tiri kunzi tisareva zita raJesu pasina. Yes, because chapter. Alright. Yende ku next one. Murayiro wechi4.
Exodus. Exodus 20 verse 8. ndavhara bhaibheri chero waitovhura handiti munoona timoti anototi mumwe nomumwe anoda anoreva zita rashe ngaabve pakusarurama ishe akutarwa ndikristu. Ora saka ichi Kristu wakasi. haasi jehovha. Alright, verekai. Ranga razuva resabata kuti urichengeterere dzvene, usabate mazuva matanhatu uite mabasa ako ose, asi zuva rechinomwe isabata raJehovha Mwari wako. Sotongobata basa naro iwe kana mwanakomana wako kana mwanasikana wako kana muranda wako kana murandakadzi wako kana zvipfuwo zvako kana mweni wako uri mukati memasuo ako. Nokuti namazuva matanhatu Jehovha wakaita denga napasi negungwa nezvose zviri mukati mazvo, akazorora nezuva rechinomwe. Naizvozvo Jehovha akaropafadza zuva resabata akarita dzvene. Oyo murayiro. Yeah, but it's not for Christians. Ndezvaona Jacobo izvo. Kaza mukristu anotaura zvokuti achiverenga 31 Jeremiah Exodus 20 achiudza munhu zvesabata rezuva. Hayi anoti Christian. Vamuganda zviruzi hanzi hamusi mukristu. Yeah, of course maonero avo katinga. But Bible rinoti chii? Vanodudzira Bible zvakasiyana. Ndo expanda here That's ipapo. Regai ndikunzwa vachitaura. Why ndati you see problem yatatoona ndiyo kutoti Jehovha na Kristu kuna Mr. Jam seem to be two different people altogether. My Bible is Jehovah and Kristu chinhu chimwe chete andika. And I don't know kuti mukoma Jam wambozvinotisa izvo anditi. Mutemo wechi4 wataverenga ndowega une chikonzero why Mwari ari kuda kuti ateererwe. Uri kuti nekuti ndakasika. Anditika? Namazvi mutemo uyu unototsanangura relationship yemunhu naMwari. Mwari musiki. Tirisikwa zvani? Zvake. Ukaenda to the gospel kuna Romans chapter 1. Simba raMwari verse ya 20 to 21. Isimba rekusika. The gospel of John. Jesus is first of all Jesus anoiswa pachena semusiki. In the beginning was the word. The word was with God. The word was God. The word is Jehovah. Jesus is verse 14. The word became flesh. Mwari akava munhu wenyama. Muna Kristu Jesu. Jehovah, the same Jehovah Old Testament is Jesus. He is in the verse 2 and 3. The word created everything. Without the word nothing was created. So Sabata roti anofanira kunga achikosheswa musiki. Anditi isitoti mutemo uyu uri kutsanangura ukama hwemunhu nemusiki. Jesu achaude. Jesu anofanira kusava musiki kuti asarayire Sabata. And both vahedheni nevaIsraeri vakasikwa naMwari. Anditika. Saka Sabata rine maclaims kune munhu wese akasikwa nezvisikwa zvese. Because ringotaura kuti you must identify God, the creator. New Testament. Ndikupedza ndikuverenga vhesi anditika. New Testament verse anditi. Rinotsanangura zvekutaura neSabata anditi. But ndikuti Paul and John vanoti Jesu musiki. Ndiye Jehovah musiki Old Testament. Ndiye Jesus. Avazwa ntuba. Anditi. So let me just go to Revelation chapter 14. Where Sabbath is actually quoted. It is quoted by implication. Chapter 16, verse 6 and 7. Zvondakaona mumwe mutumwa achibhuruka pakati pedenga ane vhangeri isingaperi kuti aiparidzire vanogara panyika namarudzi ose nendudzi dzose nendimi dzose nevanhuwo vose. Akati nezwi guru, ityai Mwari mumurumbidzei nokuti nguva yake yekutonga yasvika. Akutonzi Mwari panapa ndiJesu. Namatai iye. Unofanira kuti namata ndika. Wakasika denga nenyika negungwa nematsime emvura. That's the last portion iyo. It's verse 11 in Exodus chapter 20. And you need to be ndikushandisa mashoko akasimba andika. Unogona kuva udofo chaiwo kusaona kuti pane ukama huri pakati pe fourth commandment ne this first angel's message, the last portion. Andika. Mazuva aya akakweretwa kuna chapter 20 Exodus verse 11. Kuna matai iye akasika denga nenyika negungwa nematsime emvura andika. It is
I want to point out kumajamu a point to consider anditi kuti mutemo unoti usava namwari kunze kwangu anditi but autsanangure relationship yangu namwari wacho chari kundirambidzira zvimwe zvimwari chii haiburitsi anditi mutemo iwoyo andika mutemo chipiri uri kuti usatifananidza andika hausi kunditsanangura kuti chanyanya kuva superior kwaari ari kundirambidza fananidzo chii andika mutemo wechitiri unoti usatadzira Jehovha mwako pasi andika but hausi kutsanangura futi kuti what is so special about his name? It is when you come to the fourth commandment where you find God revealing himself. Andika kuti ndiye musika andika. Saka toti mutemo iwoyo uri kusunga ukama hwemunhu ari kuteerera. Anditi imwe nainese andika. Tochita hausina basa iwoyo. Hausiri mutemo wa Kristu. Ndoda kuti hangu iBhayibheri rangu nemanisira rinotaura ndizvo rinotaura ba. Okay. Ndoda kuti sanyaya kurebesa ndigokwanisa kuvapindura. Ndichada kutanga nokuti ina handina kuti Jesu naJehovha vanhu two. Hakuna mumwe mwari kunze kwaJesu. Asi chada kutanga ndaverenga pano ndi Exodus chapter 6. Imi confusion iri pazita. So chapter 6 inoti from verse 2. Mwari akatiwo kuna Moses, ndini Jehovha. Ndakazviratidza kuna Abraham, kuna Isaka nokuna Jakobho saMwari wamasimba ose. Asi nezita rangu Jehovha handina kuzvizivisa kwavari. Zviri kubatika. Kuna kuti same God wamukuti Jehovha imimi. Kuna Abraham, Isaac naJacob ari kuti hana kumbozviratidza waimuziva kuti ndiMwari wamasimba, Almighty God. But zita iri ranga risipo Jehovha. Ndiye Mwari uyo ari kutaura naMoses. But Moses ari kuti anoda kuenda kuEgypt kuti achabvunzwa navaIsraeri kuti saka Mwari akutuma anonzani. Ndo pakwapia the name. So same God ndiye auya futi akuzviratidza nezita rinonzi Jesus Christ. Nokuti basa rezita ndiro kuponesa vanhu. Ndoda kudzoka kuti mutifungidzire kuti handisi kura dati zita. Handi munoona kuti Abraham unanzani Joseph nemukadzi wake Maria. Ngirozi yauya nezita. Kuti zita iri ndiro muchapa mwana. Vanzi purpose yaro ndiye achasunungura vanhu vake pazvivi zvavo. Saka today basa razita raJehovha nderei izvozvo. Bwezi raJesu tapiwa basa racho. Number 2 ndakunopedza. Auya zvimwe zvapindura kuti zvamanga muchitaura. Number 2, Paulo ndiye apostle wokumahedheni, ndofunga nevanozvibvumawo. Chapter 9 yapabasa verse 15. Mwari achitaura na Ananias. Mushure mokunge Ananias achiramba kugamuchira Saul. Achiti munhu imhondi. Anoti mudziyo wangu. Ndoda kumutuma nezita rangu kwaHedheni. Ndokwatirika imine ndiri kwaitumwa Paulo kaiso. Nezita rangu riri kunzi rangu ndiro kuti Jesus. Kwete kuti Jehovha ba. KumaHedheni nekumadzimambo evaHedheni nekuvaIsraeri. Ende Paulo ndizvo akaita akauya nezita raJesus Christ. Tozotoshamisika manita akutonzwa nemi muchitaura zvaJehovha kuti saka apostle Paul haana kutumwa kwamuri, haana kusvika. Ndapedza ka? I wanted to to maybe share my status as a discussion, but I will respond to him and it. And other times in the camera standing with a question. Jesus Christ ndio zita Jesus. Ndizo. Handima muchibo explain amchiti Israel yaiziva Jesu kudarika isu. Ndo mazera anoita kuti Jesus Christ ndio zita Jesus. Mati? Ndo mazera anoita. Akuti the scriptures. Ndio handiti ati chirudziro Jesus Christ. Inzwa brother. Tata handiti isu taita kuti tizozive Jesu. Pana aita zvokutumwa. Chirudziro Jesus Christ. Jesus Christ. Muda kuchirudzi chacho. Zvakakosha izvo kuti zvatoti muntu unoti difference iri papi. Zvakakosha. Kuti iri chirudzi. Sekuti imi munonzi vajama ndika. Jamu chirudzi. Chinogona kuita chirungu kazvienda nekuti rudzi jamuka unotoziva kuti meaning yacho ijamu ratinodyarira adika andika ndizvoka handiti ndizvoka kuti Jesus Christ andika ndizvoka kwakakosha kuti zive kuti ichiHebrew here chiGreek here chiLatin here handitika nekuti mukoma munozoona kuti pakutoti Jesus Christ ka pandorina Jehovha mukati because rekanditaura handitika Jesus Christ, the Hebrew name for Jesus, and it is Yahweh, our Savior, and Joshua. There is a combination of the word Jehovah, our salvation.
that's where we get the name Jesus Christ. Saka because Jesus Christ panotonedzera kuti Jehovah riripo. zviri kuregandivapasanotezva vari ku chokutanga tati Jehovah ndisavior wavaisraeri vana vajakobho. Jesus is the savior of marudzi ose. Hatisi kuramba zvakangofanira kuti Jehovah ari kunzi ndimambo kwaIsraeri. Mbomirai svike brother zvakangofanira zvamamiti handiti mukadzoka pana 31 Jeremiah. Mwari umwe chete ndiye ari kuti ndandiri murume kuna Israeri. Handizve iri one house ka. So takuti same God teerera brother. Mbomirai. Takuti same God ndiye azowa futi kuva husband but haasi kushandisa zita raJehovah. Ndozva ndoti mukoma jamu. My understanding and my knowledge of the Bible andika. Kutoti Joshua ndozita raJesus andika. Ndokuisa kuenglish kusanisana message Joshua andika. Zvinoreva kuti Jehovah our salvation. Hatidaro. Hatisi kuti ngosiyai theology. Haisiyai theology. Kuti Pauro achiuya kuzoparidza. Tikuti isu brother imine tisaita zvarwa. Pauro akaparidza vhangeri. Tisatambudzika kuti tichaexista here. Haana akaparidza zita raJesu raanga atumwa because kuparidza ibasa akati chapiwa mubayiro. So tikuti varume ava vanga vari maJudha vanga vakapusa here kusamenshina the name Jehovah. Vanga vakapusa sitereki. Vaitorimeshona because pasita kuti Jesus baba. Zvotaura kuti theology hakuna zita raJehovah rinoparidzwa. Alright, daiti rege kunyanya kupedza nguva mukuti mazita. Tiri kuti sabata. Nyaya yedu iri pasabata. Ndokuti toda kudzoka ipapo. Ndipo toda kuextend. Saka imi mati sabata rairevwa iri rekunyika itsva yaJesu. Izororo. Mangoti izororo. Harisi zuva revhiki. Ndikuda kuuya sabata ravo ravaverenga ndiri kuOld Testament ikoko. Tiri pana 31 Exodus. Kuti sabata ndo chaiva chiratidzo kuna Israeri. Ndizvo here brother. Choiverenga 31 Jeremiah. Ndozoya kuNew Testament chiratidzo chedu chii. Zvakasiyana by 5 handi 31 Jeremiah. Exodus yabamchiverenga iyoyo. 31 I think from alright sabata from verse 12. Inoti ipapo Jehovha akati kuna Moses, uti kuvana vaIsraeri munofanira kucherekedza sabata rangu. Ichi ndicho chichava chiratidzo pakati pangu nemi kuzvizvarwa zvinotevera kuti mugoziva kuti ndini Jehovah unokuitai vatsvene. This is a sign kuna Israel. Kana iti sign ka magadzira mota Benz inofanira kukwanisa kuti iyi Benz iyi Toyota. But same sign haisiri kuna Kristu. Handi kuna Ephesians 1 verse 18. Vamuganda riri kunzi sabata mucherechedzo kana kuti riri pakati paMwari chete nevaIsraeri. Right, tadzoka kuNew Testament. Right, Ephesians chapter 1. Lautanga pa verse 18. Nemi makaiswawo muna Kristu pamakanzwa shoko rechokwadi iro vhangeri rokuponeswa kwenyu. Makati matenda makaiswa rupau. Muterere wamurambwi. Makaiswa rupau maari nechisimbiso icho chivimbiso chomweya mutsvene. Old Testament ine rupau waIsraeri sesabata chiratidzo icho. New Testament paitwa rupau rwomweya mutsvene. Kureva kuti rupau rwemaChristians is not Sabbath. Mweya mutsvene. Yes, that's what is Sabbath. Bukati Sabbath haisi lying ikunyepo. Alright, ko iye Jesu paari kuzviti ndirishe wesabata. Pamusoro murambo handiti. Exodus yavaverenga 31 handiti. Yati chiratidzo ichi ndechei handika. Takatsvaka kuvhura bhebhiri uno pakanzi rupau handika. Musingakwalifai kuti vhesi kuti kuri handika. Munorasa nyaya handiti. Kuwanza mavhesi akusi kutsanangura bhaibheri. Mavhesi andautsanangura. Alright, tsanangura. Tiri pana 31. 31 iri kuti nekuti ndini Jehovah ndinokuita mutsve handika handiti. VaIsraeri vanonzi sabata rupau rwekuti utsvene hwavo vanoitwa naJehovha. Kuti ni sabata handiti. Saka sabata uri kuri mucherechedzo kuratidza kuti Israeri ari kuvatsanangura nekuvaisa padi ndimwari handiti. Hatidzokeri kunyaya sabata handiti. Kunyaya sabata kutema sabata ndatinga mutsanangura zvandika.
sabata riri kunongedzera ukama hwemunhu nemwari kuti ndoga mutima unopa reason why mwari achida kuti ateererwe nokuti ndakasika denga nenyika. pfungwa iyoyo mukoma jamu havana kuda kuibata ba handitika zvatotaka tichidzidza soka handiti kuteerana kwakanaka handitika ndinofanira kutodzidza something from him, you also must take from me handiti and from you murambo handi muri mudhadhadha handika handiti mukoma jamu ndoda kuemphasiza pfungwa yekuti pama10 commandments handitika mutemo wesabata unotobudisa ishu yerupawo yakataura zvahandika pakuti ukama hwamwari nevanhu uri naIsraeri handika mwari ari kuti ndiye musiki handiti kuna zvakazarurwa kuNew Testament kuri kunzi namatai musiki ndakutaura kuti mawords ari kutokotwa nengirozi ari kutobva paExodus chapter 20 verse 11 handika handiro wega chichita handika kana bring more verse handika so in terms of establishing a relationship handiti sealing yemwe yamutsvene itori imwe sealing handiti I don't think kuti mukoma jamu vanoramba kuti even imwe yamutsvene wanga uri futi also a seal in the Old Testament handiti kuti vanhu vamwari vanga vari ku Old Testament vanga vasina mwe yamutsvene here. Is that what he is arguing? Ndo pane argument yawo here mukoma jamu ndopindura here. Alright, dambudziko ratikita brother muganda ndizvanditi ndoda kupindura to his point. Ndonga tingabetserana hapana kumbonzi ndio sign tingabetserana tikangoti muvhunzo wavhunzwa because rakatipedza mukoma jamu handika ndino kuti mweya mutsvene waiweko asi hawana kumboti ndiwo siu ndovape mwenza handiti ona chibva muEgypt handika pakanzi isa Europa pamagwatidzo redzimba ronga ruri rupawo handika circumcision wanga ruri rupawo handitika ndizvo sabbath riri kubudiswa anga riri rupawo handizvoka handitika mweya mutsvene futi waitouya futi panowana wanga rupawo futi mweya mutsvene wakanyora papi mweya mutsvene andiona juwel kuti nemazuva kupedzisira kabati zviri kutaura zvanhasi even kuna Exodus mwari panoti kuti ndati mweya wangu waIsraeri vose pakadaidzwa 70 elders handiti handi mweya mutsvene wakadzika pavari. Hatisi kuramba brother takubuda mutopic tiri mutopic chapter 31 tiri mutopic yatichiratidzo kana kuti sign mina izvo ngatisatize topic ndimaitanga tiri pasabata yesaini ndima yona but tiri kuti nawo munoona pari kuti tiri kuramba Jesu takabata mabhaibheri unoziva kuti kuramba Jesu wakabata bhaibheri saka ndiri kuti pamuri kuramba Jesu ndepapa mbira ndipedze pasabata ndiri pasabata okay ndindavhunza saka chinditeererayo tataura tikati sabata imi mukati ranga riri rupawo rwaIsraeri nei yenyama iyo namwari uye kana muti sabata tikureva vari kuzorora panyama zimirai then imimi mukati izvozvi rupawo rwawamweya mutsvene saka ndosaka vadzoka zvekuti mweya mutsvene wanga usiko here uye mweya mutsvene zvawaita kare zvatosiyana nanhasi mandipedze wapinda zvavo mweya mutsvene nhasi uri kupinda mutendi wose angotenduka kuna mwari handizve vari kuotedza zvakadaro dakuuya paandika mweya mutsvene even in the Old Testament time handitika munhu wese aitotenda kuna mwari handiti mweya mutsvene wangori involved nokuti hatigoni kuiwa neukamana namwari kana mweya mutsvene usipo zvazvibudi izvozvo mweya mutsvene ndo wakaita kuti pana Abrahama katikukuekutisa handiti ukanaona Hebrews chapter 11 all those men of faith vaiva handitika hakuna muNew Testament ndeve Old Testament handiti ndoda kuti vhesi tatanga kuverenga nayo Hebrews chapter 8 handiti yati vanhu vakabva pasungano vaIsraeri vakatobva pasungano handiti they went into idolatry. Once watobva ukama namwari wapararaka wapanyama as long as ukama kona mwari uri muchini ukama uri pamweya ende mweya mutsvene uri involved chinosunga ukama uri namwari mweya mutsvene hakuna isusu datimona implication iripanika so mwari aiexpecta kuti vaJudha vamuteerere panyama vasina mweya mutsvene then ovarasa handitika vahedheni vari kutendeka kuchikristu with the aid yemweya mutsvene
handiti ndouponeso. Okay, ndingakwanisa kuwabvunza mudzo wachiri ipapo. Eh. Old Testament zvinonzi Old Testament i10 commandments. So are you saying kuti New Testament i10 commandments futi? Chinonzi chi? Old Testament chapter 4 ya Deuteronomy. Chinonzi Old Testament i10 commandments. Mune chapter 4 inonzi Old Covenant. Yakanzi Old Covenant. Ndiverenge pakanzi Old Covenant. Atingatifambe brother. I think the verse ngamaverenga pakanzi Old Covenant. Deuteronomy chapter 4. Right, kona from verse 9 I think. Ndikuverenga Daniel so ndoda Deuteronomy 4 verse 12. Deuteronomy where are we? Chapter 4 from verse ndikitange paverse 9. Asi zvichenjerei mugonyatso zvichengetedza kuitira kuti murege kukanganwa zvinhu zvakaonekwa nameso enyu kana kuzvirega zvichibuda mumwoyo menyu mazuva ose oupenyu hwenyu. Musidzidzise nokuvana venyu. Murangarire zuva ramakamira pamberi paJehovha Mwari wenyu paHorebhi, ndiyo Sainai, paakati kwandiri, unganidza vanhu pamberi pangu kuti vanzwe mashoko angu vagodzidza kunditya mazuva ose avachagara panyika uye kuti vagozoadzidza kuvana vavo. Verse 11. Makaswedera mukamira pajinga pegomo paraipfuta moto waisvika kumatenga chaiko pamwe chete nemakore matema neri maguru. Verse 12. Ipapo Jehovha akataura kwamuri ari mukati memoto, makanzwa inzwi chete asi hamuna kuona kuti ndiani kwaingova nenzwi roga. Akataura sungano yake kwamuri, mirayiro 10. Zviri kunzwika kwanzi Old Covenant. Akataura sungano yeOld Covenant. Ndati ndiri kunzi sungano. Tichaverenga Old Covenant New Testament. Ndati iri kunzi sungano. Mbomirai zve baba, mbomirai wami. Ndati chiri kunzi sungano chacho. I10 commandments. Verse 13. Right. Sorry Muramba. Ndikumbira ndipedze. Ndikuda kuperenga apa ndibva ndazoya kuNew Testament. Takateerera. Ndikuda kudati mirai vajamu. Mataura imukati. Ndati chinonzi covenant i10 commandments. Old Testament. I10 commandments. Zviri kuverenga vateerera zvekutaura nescripture. Teerera scripture zvairi kutaura. Verse 18. Akataura sungano yake kwamuri, mirayiro 10. Old Testament. Sungano chiko. Sungano ya covenant izvi. But Old Testament. Taakuchienda chaakuzvinzi old nemhaka yei. Kana taakunew man. Iye akunzi old. Regai ndiende kunew yacho. Regai Muramba andika. Ndodatwatsana kuti mukoma anditi. Kana chinzi Old Covenant anditi vakutsanangura anditi ndizvoka. Iyo vaichasatanga kune kukatonyorwa kunonzi Old Testament kwanzi Old Covenant anditi. Ndozvomanzana nenda vaita ini. Ndati chinonzi sungano chacho iri kunzi sungano yekare i10 commandments izvi. Maamati Old Testament i10 commandments. Izvi ndizvo zvandikureva zvo. Regai tichiende pachapter 8. Regai itonwara tiri kupedza nguva tiri papa anditi. Atipedza nguva tiri. Genesis 1 verse 1. Munoti sasa ndachida kuti tiite stage by stage anditi. Because I thought we were discussing about the 10 commandments. Anditi ndizvoka. Yesu chingona masubjects akaona novula vanhu 10 commandments anditi katika. Kuti achiripo Yesu kanda hapo yes, that's where we were anditi. But tabata nyaya dzakazoti one manya anditi. Dzinotoda kutodiscuss on their own time anditi. Chinonzi Old Covenant mawisiro andinoita ini from the Bible anditi ndechekuti vana vaIsraeri zvavataura paMount Sinai vachipiwa mutemo kuti bide naMwarandika anditi vana vaIsraeri havana kuteerera mitemo iyoyo. Mukatoverenga zvakanaka Moses achitotaura naMwarandika vanga vatoumba chimhuru anditi chavanga vakunamata pasapa anditi asi vambovimbisa Mwari kuna Exodus chapter 19 verse 6 kuti zvese Mwari zvaachataura tichazviita anditi. So vhesi Hebrews itaverenga yazitaranganika problem pasungano iyi haisi sungano hazi Mwari. Problem ndi vanhu vakavimbisa zvavasingadini zvavasingaiti ende vakasvanga kuzviita nesimba ravo
vasingadi simba ramwari handiti. Saka chinonzi old covenant nyange uri kunew testament unoona uchita futi anyone who thinks kuti anogona kuteerera mwari nesimba rake pasina mweya mutsvene handitika munhu iye ari paold covenant. Old covenant hazvidi kuti kuchengeta sabata hazvidi kudzingiswa handiti hazvidi kudzingiswa. Apostle Paul kuna Galatians akanga against kudzingiswa as a means of earning salvation. Ukadzingiswa uchiti kudzingiswa kuri kupa ruponeso handitika utori paold covenant handiti. Ndiri mukomana pane one of the guys Paul akatoti ngaadzingiswa handiti. So we need to know kuti kana Bible chiti my understanding kuti kana chinzi old covenant iri kureva munhu aroda kufadza Mwari nesimba rake asingadi help yaMwari. Chimbomirai ndaunguva yangu yakuipa. Saka ndoda kuti tiwisane. Mumaja mataura kuti Kristu muNew Testament ndiyo unotonga. MaKristu vateveri vaKristu. Very correct. Andizvo mataura. Ko Kristu uyu unoti wani ndirishe weSabata unorevei? Okay, kana ati ndirishe weSabata ndiye akarigadzira zve kuti ati Kristu agone kurespecta Sabata rezuva iri ndiye akarigadzira. Kana ati ingatiti ndimi manager wedu muno anorespekta kana tasangana nomwe ndiani tisu tokurespecta imi kwete kuti imi murespecte. Saka manager harespect mutemo wepabasa pake. Saka takuchitina ndavunza kuti manager mutemo wepabasa pake haurespect kana muri employed but kana muri makauyisa you don't. Zvakafanana naJesu achisvika anoti Jesu ndiye akagadzira Sabata. Imi muri kubasa kwenyimi kwenda murayiro. Alright, zvakafanana kudai muremekedzi. Okay, zvakafanana kuti anotaura achiti padikidikise mina imunzwe hani munoona Jesu achipinda mutemberi anoti achitaura pamusoro pekutyorwa kweSabata anoti mukuru wetemberi ndiye Jesu is greater than everything. Saka unogona hake kutyora temberi kwete kutyorazvo. Even Jesu achingouya chandaida kuti tizosangana next chandaona kuti pamwe vanoda kuzorisecha wamuganda vanoda kuti igira nyaya chichi chinonzi kave tati totofanira kuziva ambomira ndipedzeke mozouya kuti kana tichiti covenant tiri kurevei uye kana tichiti cave old tiri kurevei taiti new tiri kurevei ngoti kangoti covenant hatitombozivi zvatiri kutaura vanozwa mwa ichi tiri munew covenant but ukamudza kuti chitikuza haatozivi kuti so panoda clarity kuti kaiti what do you mean by old kana ungoti covenant in general what is it. Even pamatotaura pamkomanyamba kuti pekuti Jesu akati ndishe weSabata ndika tikona kutongokuita study ipapo chiri handiti panorevera saka anotoonza mutotaura mambirichana ndika kuti like kuti manager ane company yakanditi ndika but nekuti ndiri manager nditeerere mutemo yekambani handitika handiti indire kambani mutemo wacho ndorega kukuteerera ndiri mambo ndotara chisi indondorima handozvomuri kureva jamu kuti kana ndirishe ndoti kuno kwamazungunye kana kuti ndiri kuhameno kwamurehwa kwamutasa ndoti chisi chedu china asi indondorima musi wechina zvinobuda zvinobuda but chapter 5 ya mambo asingatedzere mutemo yake brother chapter 5 ya John inotonzi chimwe chikonzero chaakaurayirwa nevaJudha kana chaaivengerwa ndechokutyora mutemo weSabata. ndozvainototaura zvesho ndavabvunza mukoma Jesu akatyora kuSabata. Yes, ana respect ana kuti murichengeta papi. Saka Jesu aitori muchikoro saka Judha ngatori aiwa kadati ndiye akarigadzira wogadzira chinhu woti uchirespect pakuti ndiye akachigadzira akati usaite upombwe ndiani ndiyezve akati usamwe Mwari ndiani akati usamwe Mwari ndiani usamwe Mwari ndiyezve akati wamuganda munoona pati mbomira ngoma muzvati kupesana ngoma you are being inconsistent because when you say Jesus anaona matazvananidzo anakupiwa pandika yeti he is the one akapa mutemo seyo andika ndiye the one futa akapa weSabata andika why do you now think kuti Jesu kana papa neSabata anofana kuchinja andika kumukoso you consistently believe kuti Jesu pakatoya pananyama pana pandika wakatoteerera Mwari anditi ndizoka time yenyu murambo time yenyu murambo I think ngatimbosiye nyaya tozoya toikurukura mumusi but toitangana nayo yeSabata naJesu I think all right iyoyo ndo nyaya yanga ichatozvipeseni nokuti maigona kunge extenda bijana nguva yedu yazingi inenge yafamba. It's okay.
panapa kuda kune vamwewo vari kuteerera uri kurenda vajamu patatanga tawirirana kuti murayiro une gumu asi vajamu vazouya vakati murayiro une gumu Sabata pasina. unosiyana kuchengetwa kwawo kunyika yekare yemaIsraeri yenyama neiko zvino nemakristu asi nyaya yatisina kunazobata kubva kune vajamu ndeyekuti chikristu ichi iye kristu haasi kubva here kuold testament ivo vataura vakati kristu ndiye jehovha wacho kuold testament asi kana ava kunew testament hanzi jehovha saka zvajehovha zvadii hazvi zvedu zvapera ati even wakatiparidzira vanambotudzana zvajehovha totoshamisika kuti vanoenda papulpiti vaitaura zvajehovha zvevoti sabata ndonga panapa kana ndakanatsotarisisa chiri kurambwa navajamu inyaya yesabata nakristu kurambwa nakristu alright chiri kunzi navajamu hachisisiko yesabata asi vari kuti imwe mirayiro yose yokuti usaba usauraya usaita upombwe usachiva usava nevamwe vamwari usazviitira mifananidzo ichiko asi vari kuti sabata hakuna hako harichiko but analysis yenyu manje inondidzosa kwandanga ndisina kutaura tiri kuti isu siyanai nenyaya yekuti tikuti even vana Paul vachiparidza vari kuti siyanai nenyaya yekuti kune usaita upombwe usaita chii azvizvo zvakabatanizwa murudo love amuzvibata here asi mukati tiri kuda 10 commandment tikuda kuti number 1 number 2 number 3 nevaparidza vakambotumwa nakristu namweya mutsvene zvikuva zvasiyana zvivajamuka mukati mimi ngatitaure ngoti love tisingabhedhenuri kuti love yacho chii hazvibudi nokuti kana murume achida mukadzi unomutengerawo kana pane marriage apa kana murume achida mukadzi zvinoonekwa nezviito saka isisi tiri kuti iyi nyaya yelove inoonekwa nezviito saka isisi tateazvi ngatichidzokera kuzviito tikati zviito zvokuda mwari kusava nevamwe vamwari handiti but varikozvo vari kutoona matavana vamwari tiri kuti kana munhu achinzi anoda mwari haavi nevamwe vamwari kana munhu achinzi anoda mwari haaitiri zvifananidzo achizvinamani kana munhu achinzi unoda mwari haarevi zita ramwari chii pasiripo pasiri panzvimbo yaro kana munhu achinzi unoda mwari haapusi chisi chamwari muri kugona saka toda kuti kana azoexpanda spandiri kuda mubata here brother nhasi zvinokwanisa kuzikamwa kunzi uyu munhu haana rudo rwajesu asi ari munamati muzvibata kuda kuti imimi handi jesu anzi ndiyo agara mamuri saka isisi atabvumirana vakati kana munhu achida mwari unochengeta chisi chamwari chipi kutomuramba haumudi kusengeta zuva so in other ways vajamu vati pakuda mwari cheunofanira kubvisa isabata chii ndozvavataura pakuda munhu zvimwe zvose zviright kuti usaita upombo usachiva zviright handiti ndizvozvo chiri kutuma tati nature kwete zvokuti tati 10 commandments dzakanywa pamahwe zvatisi kutaura kuti nature kana tiri kungotaura mamanifestations anobuda murambwe ndikuda kuti makutotangidza pazvo kuti walatika aiwa made kuti tizoita saka tiri kukonkluda saka tiri kuti nyaya iri panapa iri kurambwa navajamu ndeyekuti sabata even pari kuti nature vakajama ndikasati nyaya dzenyu kadzi munoda kuti tanze pavari kuti nature panyaya yenature zvavari kuzama kutaura nezvekuti munhu wamwari izvozvi muira munew testament haachapiwi kuti usaita zvinongoitika natural zvakanyorwa mauri zviri mautovari kuti moyo saka zvisiri kuti zvavari kuti zvinoitika natural zvimwe zvose zvokusaba zvokuti zvinoitika asi zvesabata izvi zvava zvikare
chero nhasi mukaona zvinokuremerai you don't need a day Saka you need Christ. Saka ndozva kutaura majamu. Saka ndo patava. So kare vaJudha vaida vaitoda sabata kuti zvivarere kune zvinoremera. Muone kuti hapana chavakambogona chero murayiri waive naye apa vaingasikagone futi. Alright, munoti chima shoko renyu rekupedzisira vamuganda. Ndezvavataura kuti sabata ndo rasara nokuti ranga riri murupawo. Awa iti sabata riri rakakosha pamitemo negumi pakuti ndo rinotsanangura ukama hwomunhu naMwari. Tikatoribvisa ka mitemo ainozvachareva. And Jesu Kristu ndiye musiki. You cannot separate Jesus Christ from the Sabbath. Iye Jesu wakachengeta. Yes, akachengeta. Yeah. Akachengeta. And Jesu Kristu akachengeta sabata kuti chepsa sabata chitandika. Akatenda mutsamba kuna Hebrews anototi zvoni ndakaya kuda kubaba vangu. Anditi. Jesu anochallenge maJudha kuti ndakandiri pakati penyu anditika. Kana pane pandakatadzira Mwari nditaurei. Anditi. Can anyone convict me of sin? Chinonzi sin is the transgression of the law. You see, so Christ kept all the commandments. He never sinned. It will be blasphemous to suggest that Christ ane mutemo wakachikora, including Sabbath. Mashoko enyu kupedza. Chokutanga kana iti sabata zvinoda kujeka kuwari kutiteerera. Tikuti sabata tiri kuti risiri vaKristu nderezuva rekuti nhasi chishanu kana nhasi Saturday iroro harisi remakristu. Ndo raiumba ukama hwaMwari nevaIsraeri. But today munhu akauya kuzogadzira ukama hwedu naMwari ndiChrist neropa rake nokufa nokumuka kwaakaita. Saka chinogadzira ukama hwedu inonzi chinogadzira ukama hwedu naMwari isisu ndiKristu kwete sabata. Kwaiye wakachengete sabata. Chokutanga kana tiri pana Galatians chapter 4 zvaakangoita Kristu ndokuti achiberekwa anonzi akaberekwa ari pasi pelaw. The reason iri yokuti adzikinwe vari pasi pelaw kuti avape umwana. Haagone kuvapa umwana kana vari pasi peSinai. Makutanga imwe nyaya vajamu. Alright, vajamu. Muri kuti Kristu wakachengeta sabata. Pana kunzi sabata. Akanzi akaberekwa pasi pemurayiro. Zvichireva kuti tikati murayiro ka toreva zvinhu zvakawanda akatoseka musaizwa wavo Jesu. Akachengeta sabata. But kwete kuti achizviitira kuti zvive continuation. Saka iye wakachengeta kuti vamwe vasachengeta. Kuti chi? Akachengeta kuti vamwe vasachengeta. Iye haana kuberekerwa kuti azochengeta sabata. But akaberekwa pasi pavanhu vaichengeta mutemo waakanga apa iye. But ari pasi pemurayiro iyoyo chaaida kubvisa ovapa umwana. Ndozoti na Galatians chapter 4 verse 4. Alright, gaiti takuda kupedza vamuganda mataura mukati murayiro wesabata uchiko nokuti ndo mucherechedzo woukuru hwaMwari. Mukataura zvekuti iye Kristu wakachengeta sabata uye musiki. And tinoverenga Ishe achitoti ndiri She wesabata. Kuungagova She wezvisiko here? Sabata riri kutaura tatova nerimwe rati kushingara kuzopinda rezororo remweya wedu rinotaura chapter 4. Tinozorora mweya. Zororo chapter 4 yaGalatia yaHebrews inotaura haitaure zve tikuti isu iri kuti zvino zororo revanhu revaMwari vesabata richiko. Munonzwa here mukaenda mberi ntonzi mushingaire kuzoripinda hatingashingaire kupinda musesaradhika. Tingashingaire kupinda musesaradhika. Iri kutaura sabata. Refuture rest kwete day romusi wesaradhika. Alright. Hatiti nyaya yedu hatichina nguva ndo dzaita shanje. So iyi hurukuro yangu ini murangu masinei. Nhasi ndina vajamu navamuganda. Ndokunga mangozwirawo imiwo kana mukada kupinda muhurukuro munobvumiswa. Kana mune mibvunzo kana mune mavonero enyuwo munonyora tozoenderera mberi nokutaura. So ndinotenda vamuganda. Totenda brother. Ndotenda vajamu. Vamurambo. Ngatitanga. Totenda. Fara brother Omar. Bible Truth Podcast. Chokwadi kutenda. Chokwadi choratizwa pachena. Pinda muyaya moyo wako aponeswe. Tariro parwendo simba paz vinorema.
rudo rwa Mwari rojekeswa pachena.